Naye baba munganditsanangurewo kuti vafani vomwale vakati siyava makapedzera kuvaona rini? Vamwale zuva razonzi vafa ndine 2 days ndataura navo tichitaura musi wandapedzera kutaura taitotaura nyaya yebhora. Munhu anosapota Arsenal ndichisapota City, saka zvakazondishamisa uchinzwanzi kune munhu awanikwa akafa panzvimbo paakawanikwa akafa. Tichizonotarisa kudai tikaona ndimwale ndakarwadziwa kusvika pokupedzisira zvokuti ndikutobatikana mukati mehana yangu kuti Zhombe yanetsa zvakadii. Ivo baba vedu vaMnangagwa nenyika yeZhombe vari kunzwa kuti ndozviri kuitika. Vari kutatsa kuti vaite plani nenhau iyi kuti nzvimbo yedu yeZhombe vanhu vagare zvakasununguka. Nokuti kana vari baba kutungamira nyika zvinhu zvakadai zvichiitika zviri kutotirwadza kuti nzvimbo yeZhombe inoita nhengerera kuti vanhu vaurawe. Ndine vanhu 50 ndichigara muno munzvimbo mandagara inini. Mafa vanhu 50 vafa muno munzvimbo nokuda kwokupondwa kwete kurwara but nokupondwa. But tinoshamisika tina baba vedu vari kutadza kuti vaite plani nenhau yeZhombe kuti ive nesecurity yakasimba igono kumonitwa kuti tigarewo zviri safe. Takutotya nyange kufamba neusiku munyika yeZhombe. Okay, ndanzwa muchitaura kuti vanhu 50 vafa sofa. Pane here matanho ari kumbotorwa zvichida nemakanselors, maMPs kana masabhuku chaiwo kuratidza kuti vane chido nevanhu vakavavhotera? Matanho ari kutorwa hapana. Nhasi tikauraya munhu inini ndikasungwa ndaenda kunosungwa, mangwana ndowanikwa ndiri kunze ndichifamba. Zvinova ndo zvinokireta kuti inini ndikaona munhu anditira mhosva auraya hama yangu ndichaenda kunourayawo. Saka chirwere ichocho chiri kuramba chichirarama munzvimbo medu, chiri kuramba chichirarama zvokuti hapana kana action iri kuitwa. Vanhu vazhinji vauraya vanhu munomu. Tiri kungorarama tinavo vari kungofamba, havana kana kumbosungwa kana kuitwa sei, vari kungova kunze. Chiri kuita kuti vanhu ava vaoneke futi vachifamba ivo vakomita crime yakadai kana mhosva yakadai chii? Zvinototinetsawo nokuti isu tinenge tichiti munhu asungwa aenda kujere, asungwa aenda but mangwana tomona abuda kuti tizive kuti chii chinenge chaitika. Zviri kutotinetsawo kuti chii chinenge chiitika munyika munomu. Takatarisa iyoyi nyaya yavaMwale. So far toziva kuti pamashops kana kuti veukama ava vaitandara navo ndio vanoziva kuti murume uchi chakaitika kwaari. Hapana here information yati yabuda so far kune vanhu vati vadomwa neruzhinji kuti uyu nauyu nauyu? Pa-information handidi kunyepa. Hapasati pabuda neumbo kuziva kuti murume uyu akafa sei kana kuti akabva sei pamagirosa achienda kumba kana chii chakaitika. Hapana atari kuziva. Saka mashoko enyu ndiye kuti kudii? Tiri kuona kuti zviitiko izvi zviri kuramba zvichidzokorodza pano paZhombe. Toda kukumbira kuna baba vedu vanhu vanotungiramira nyika kuti ngavave neplani yokuita nenyika yeZhombe. Vanhu vapera kufa nokubayiwa vasingarwari, mhuri dzakutambura dzavanherera munyika muno nokuda kwevanhu vari kuponda vanhu. Saka baba vedu ngavaitewo mutemo kuti nyika inoka imbozororawo kuti vanhu vaite kubayana nemapanga. Zviri nani kunzi munhu anzi aurayawoka ngaaurawewo kuti zvinhu izvi zvipere. Zvinoti zvikaramba zvakadai uchinzi munhu auraya anowanikwa achienda kunze, zvinotokonzera urwere unoramba uchikura. Nokuti nicharwadzwa nichiona munhu auraya hama yangu achifamba. Saka ndichatoitawo plani dzokuti ndiuraye. Saka mamedha ari kungoramba achiwanda nenzira idzodzo. Asi makatarisa vaMwale vakanga vari munhu ane mhirizhonga here kana kuti munhu anonetsa nevanhu? Mwale anga asingatauri nemunhu. Mwale paiva ari izino rekusekerera rokungofara nevanhu. Haana putseki nemunhu. Kana munhu anonzi akanzi putseki naMwale muno maZhombe anonyepa munhu iyeye. Munhu anga ari munhu aifara nevanhu, ainakirwa nevanhu, aisapota kunyanya kubhora nokumwa hake hwawa hwake. Ndo zvinhu zvaaingobva anga asinganetsani navanhu. Ndinotenda. Saka ndapi mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe kuzvino iri kukuonai? Mhuri yeZimbabwe ndinokurudzira kuti ngative vanhu vanobatana tiite chinhu chimwe chete. Kana munzvimbo medu muchiitikawo zvinhu zvakadai zvokuti vanhu vanopondwa vachingofa vachingorova, ngatibatanei tione kuti tingaita sei kuti tipedze urwere uhu hwokuita kuti vamwe vanhu vari kungoponda vanhu vachingofa kungouraya vanhu vasina mhaka, vasina kana mhosva. Iko zvino vanhu vakutambura dzavanherera vana vavo. Nokuda saka ngatibatanei mhuri yeZimbabwe tigone kupedza urwere hwokupondana hwatishungurudza muno muZhombe pachiwero. Aiwa, tinotenda baba, maita basa. Tatenda hangu. Baba munganditsanangurire kuti vaMwale vakashaya mazuva mashoma mvura vakanga vari munhu akaita sei? Mr. Mwale bengumuntu ophila labantu. Ngokwazi kwami mina bengimbona nje emabhawa lapha nxa sibukela amabhora ezikhwejisela nje ezinathela utshwala labanye. Hayi zange sibone uhlupho layo. Loba umkhangela konke hayi lo ngumuntu engakhulumi lo muntu. Pane munhu here wamakambonzwa achinzi anetsana navaMwale? Hayi ndinganyephi baba. Ngaqamba amanga sibili ngoba akula
umuntu okezwa ukuthi undithethisile kumbe utheni kumbe uhamba njani ngomwalo kumbe unyatheli lebhawa vele wayezihlalila nje umuntu ebukela ibhola yakhe ezinathela utshwala bakhe ezisukele nxezwe lesikole ebantwaneni esikole nxa ngekwesikole yabe sesendlini yakhe yikho khona ukuphela kumwale asibone okubi phezu kwaMwale. Saka toti marasikirwa zvakadii vagari vemuZhombe Joel nekufa kwaita vaMwale? Ya silahlekelwe kakhulu especially ebantwaneni besikolo. Ebantwaneni besikolo ubephethe kakhulu ngolwazi lwakhe kade lushaya ngabantwana besikolo silahlekelwe ngalo. 2 lathi silahlekelwe ngalo ngokukwejisa nje lazi nxa uhleli nje lo muntu ekulibazisa lani libazisana ngakulahlekela umuntu akube lolahleko olunzima inhliziyo ibe buhlungu kakhulu. So into esuke yabakhona hayi kulahlekela silahlekele inhliziyo vele zibuhlungu ngendlela afe ngayo uMwale indlela ebuhlungu. Isiqaliso esokuthi siyaqala ukusibona lo khangela kathesi umoya uyavunguza kuJanuary so uvunguza umoya ngulo muntu ongahlinzwa ukuhlinza umuntu ekhishwe isikhumba into ebuhlungu kakhulu hayi kubuhlungu sibuhlungu kakhulu. Pakanzi wemone pane munhu akakhandwa apa mashops makaenda here imimba site? Mina ngezwe ngisesaba vele ukuya kona ngala azange ngihambe sibili sazobona abantu sebethethe nje bafaka umaphimo kwakungakhangeleki lakathesi nxa ukhangela ku picture vele ukhangeleki awukhangeleki sibili kuyesabisa into esabisayo kakhulu. Saka zvoitwa sei kuti tikunzwa kuti mhosva dzakadai dziri kumhangaro mapurisa asi vari kuzoona zvakare futi vanhu vacho vanenge vambosungwa vachinge vachifamba munharaunda zvoitwa sei kuti nyaya dzakadai dzipedzwe? Ya amacala anje lawa amacala anzima njalo kwaqalanga namuhla amacala lawa sokulesibanga eside indawo eziningi ngabangelela ngobogwa Dendera Thombankala Mtingwe Empress ngabantu balonke bebulalana into esingayenza ukuthi ngabe kuyakwaniseka abantu umuntu otholakala ethwele ibhemba ethwele ihloka ethwele irekeni ethwele ingqamo ebotshwe ingcama cala ngawa malutshwane la ya ukubona kwami kuloko sikwenziwa kunokuhlelo lolu njengathi asenze uhlelo phansi ngamabhemba lokusela into yokuprogram le sikwanisa ukuthi security sigaba sethu but ngokuhamba yasifuna isigaba sonke nje iZhombe yonke ibe anda lolo hlelo ukuthi aphansi ngamabhemba namasela. Saka ndapi mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe itakatarisana nenyaya dzekurayiwa kwevanhu muZhombe muno? Amazwi ami ngiwachiya emulini yeZimbabwe ngithi mina asibambaneni maZimbabweni asenzeni into eyi-1 lo mthetho awuqine kudala kwakuzile ukuthi uzwe kuthiwa kulo muntu obulewe uphomva ubulala umuntu kwakuyinto ezilayo kakhulu kodwa kathesi kujayelekile angani sesibulala amabrela so sithi mapholisa sincedisanini lathi bantu asincedisaneni amapholisa sibambeni amasela lawa sibambeni izigangi lezi zingabanjwa umthetho lo walokuyenga lona ubuyele obulela umuntu la ekafi otshontsha inkomo la kahlale 9 years esejele oreplay kahlale 21 years esejele ingce ubuseka ubugangi lobo ngaba bulutshwana esigabeni yabo. Chakatasa nyaya munoti here vanhu vakauraya vaMwale sekuona kwenyu mashurugwa here kana kuti vanhu vemabhizinesi? Obviously vanhu vemabhizinesi akula kuthiwa ngumashurugwa ikoroko dzakambe ngasuka eshurugwa riberi zobulala umuntu haya abantu vamabhizinesi lava avesolele ebantwini emabhizinisini abantu emabhizinisini njengakulo kwenzakala koMunyaradzi vele obvious anje vele kwathola abantu vamabhizinisi abantu emabhizinisini sesibakhulu esibasolayo so acali bekhangele sili besibambele umthetho ube umthetho oqinileyo ukhangele indawo kaMwale leyizwe abantu ubuhlungu ngabantu laba abanjwa bebuye lapha sibabone bengayisola lapha abasiwakhona so bengahlali phansi abaqhubeke bebadinga abantu laba beze babambe ngoba lathi sifisa lokubabona ukuthi abantu abalezibindi ezinganani zokuhlinza umuntu angase uhlinza imbuzi. Yabona maitha basa baba tatenda nayi baba tikunzwa kuti vaMwale vakaurayiwa kuseuko sekuona kwenyu imimi kuurayiwa uku tingati makorokoza here kana kuti vanhu vemabhizinesi? Kuurayiwa kwaMwale kuri kunetsa kuti vanhu vazive kuti chii chaizvo chakaitika since nyaya iyi ichiri mumaoko emapurisa vachiri kuferefeta kuti vanyatsoona kuti chakawauraya chii because nesu hatisati taziva kuti inyaya dzemabhizinesi here kana kuti inyaya dzevanhu vari kuita zvavo zvekuponda vanhu vachiuraya seuku.
Imimi muchitarisa vaMwale vanga vari munhu akaita sei? VaMwale mudzidzisi anoticha chidzidziso chesubject yehistory, ndo subject ravanodzidzisa paRio Tinto. VaMwale vanga vari munhu akanyarara, ari quiet, asingatauri nemunhu. Vaifara, vaiwanzoti kune vanhu kana vasangana navo, vavanojaira navo, muri sei samajimbosi muri sei? Havari munhu anga achifara asina kana kutsamwisana nemunhu. Asi takatoshamisika nesuwo kunzwa kuti VaMwale vaurawa sehuku, kuti chii chavakatadzira munhu, chavakamuitira chii. Ndo zviri kutinetsawo kuti tizive kuti VaMwale vakaurayirwa chii. Zviri kutinetsa izvozvo. Saka imimi sevagari vemuZhombe muno marasikirwa zvakadii? This is a great loss to Zhombe and to the nation at large. Hatina chinhu chinoreplace VaMwale. Vana vavaidzidzisa vari kuchema misodzi, vakapasa izvozvo maresults e-O level ne-A level abuda. Vana vari kuti vari kufara vachinobata mudzidzisi wavo maoko, wana mudzidzisi wavo chava chando. Zvinhu zvinorwadza zvakanyanya. Saka zvoitwa sei? Tanga tichikumbira president's office kumusoro chaiko kuti vakwanise kuita push kuti nyaya yeVaMwale ibude pachena kuti maculprits aya abatwe, nekuti isusu tikaramba takadai tese tinobva tapera. Ndosa hatisi kuziva kuti mudzidzisi wechipiri ndiani, nekuti ini pandiri nditoriwo mudzidzisi. Ndatoshungurudzika kutotya chaiko kuti ko VaMwale vari mudzidzisi chinotadzisa munhu iyeye kuti auraye vadzidzisi vose chii kana achingoramba ari kunze asina kupinda mutorongo. Saka iko zvino rubatsiro rwamuri kuda imimi sevadzidzisi nderekuti kudi? Isusu sevadzidzisi tiri kuda rubatsiro rwekuti vanhu vari kuita nyaya yeVaMwale investigation, mapurisa maCID ngaaitwe funded, ngapave nepush yekuona each and every day yekuona kuti nyaya iyi yavapapi. Even president vanofanira kuti vachiita follow up kuti pazikanwe kuti nyaya iyi yavapapi, nekuti zvikangoregwa zvakadaro isu vadzidzisi tese tinoparara tikaramba takanyarara. Uyezve iyo hurumende kana kuti mutungamiri akaramba akanyarara panyaya yakadai, nekuti chero muhondo chaimo hakuna munhu akambourawa sekuurawa kwaitwa VaMwale. Mashoko enyu ekupedzisira ekumhuri yeZimbabwe ndekuti? Kumhuri yeZimbabwe ndinoti ngativei nerunyararo, ngativei nerudo. Bhaibheri chairo rinotaura kuti ida wakwako sekuda kwaunozviita. Usauraya, mutemo kunyangwe webhaibheri unototi usauraya. Kureva kuti ngatiteedzereiwo mutemo wenyika, titevedzerewo chero zvinodawo Mwari chaizvo pamutemo wake wakaisa pama10 commandments. Kureva kuti tese tinofanira kugara murudo, murugare uyezve murunyararo. Tatenda. Aiwa, maita basa baba. Tinotenda maita. Ngoma munganditsanangurirewo kuti zvekuti VaMwale vashaika zvakasvika muri kupi? Inini ndakazviwa kwaine mazuva more than 1 day vashaika sazuro kwacho chinzi vashaika. Ainini zvakandirwadza pamwoyo pangu nekuti VaMwale vanga vari mudzidzisi, saka mudzidzisi ndibaba wako. Plus kuti ndizive kuti ndiwe kuti VaMwale vanga vane rekodhi yakaipa nevanhu. Handina kunyatsohwa kuti vanga vane rekodhi nevanhu. Ndaingohwa kuti vanga vari ticha veRio vadzidzisa vana vavo, chero vana chaiko vaitonzi hatine homework yaSlyMedia. Aiwa, zvakarwadza chaiko stereke, zvakandirwadza. Inini ndiri kuti aiwa saMwari kuna VaMwale, Mwari ngaashande, iye ashandewo naVaMwale. Iye akaita izvozvo akwanise kuti naiye Mwari amuonese maitiro zvakaitika kuna VaMwale kuti zvaakaita akakanganisa zvachese. Ndichiti VaMwale, shandai mimi nemiwo, mushandewo paropa renyu, padzinza renyu, nekuti nhasi uno padzinza renyu mashota. Saka ndiri kuti VaMwale, aiwa munhu waMwari, shandai zvine simba. Vanhu iye akaita izvozvo kana akati iye haabahwi nezita neropa raJesu ngaabatwe. Ndo zvandiri kunamatira. Ndiri kuchiti aiwa zvese zvinowanikwa. Hama dzaMwari, chemai munesu, mucheme mune tariro. Aiwa, ndo maitiro ani aMwari. Asi manje zvakaitika pachiga chatisingatarisiri chakaipa. Chiti aiwa
maita basa. Ndiri kuti ndinochema zvikuru pamusoro paMwale. Ndinochema zvikuru, tarasikirwa. Aiwa ndichiti musare zvakanaka. Bye bye. Alright, maita basa mukoma. Ndiripo hangu ndinonzi Elizabeth Nyaguyo, ndiri mutori wenhau weSlyMedia TV. Okay, nyaya ndafonera maererano enyaya yakaitika kuZhombe 4 days ago yemurume anonzi Yefaniwo Mwale akaurayiwa zvinotyisa achibviswa chiso chese kusanganisira maziso nenzeve achisiwa akafa kunge huku. Saka ndachida kubvunza kubva kwamuri samutauriri wemapurisa kuti ndeipi tsvagiridzo yamati maita so far? We're investigating. It's too early for us to talk about the outcome of investigations. But we are investigating, and we are leaving no stone unturned with a view of finding out what actually transpired. And once we establish lead, we will certainly update the media and the public. Oh, okay. Alright. Mutsvagiridzo dzatakaitawo sevatori venhau kuenda kuZhombe takakwanisa kutaura nevagari vekuZhombe vakatsanangurawo manyunyutiro avari kuita vachiti ivo mapurisa epaZhombe haasi kubata zvakanaka nyaya dzekupondwa kwevanhu. Vakatarisana nenyaya Munyaradzi akafa musi wa24 November gore rapera. Vari kuti zvakare nyaya iyi murume uyu akangourayiwa kunge huku zvakare, asi kubva ipapo kusvika nhasi uno hapana mhondi kana munhu ati abatwa. Munoti kudii nemashoko aya? Mapurisa anoita basa pajikerere, havaiti basa rechihwandi. Kana pane ane mashoko anenge achitaura kuti pane zvakati zvakaitika handisi kufara nazvo kana kuti ngauye ataure munhiyeye toona kuti nyaya yachona yakamira sei. Uyezve chinofanira kuziva vanhu ndechekudai, panoitika dzimwe nyaya dzekupondana, dzimwe dzinoitika mapurisa vasipo, ive dzinoitika mapurisa vasipo. Dzaitika mapurisa vasipo, isusu tozodaidza kuti tiferesete. Mapurisa vanoshanda neumbowa hwavanenge vachitsvaga. Tusandoti kana pane munhu ane umbowa hwaainazvo kunze uko akasununguka kuuya nawo toshanda nawo toona kuti tinosvika papi. Okay. Vari kutsanangura zvakare vachiti panyaya yekuferefetwa kwenyaya idzodzi vari kuti vakaripota kana kuti vakamhangara nyaya dzavo maererano nekubiwa kwezvipfuyo vari kuti vanogona kuwana kana mombe ichivhiyiwa nematsotsi aya, asi kuti vasvike pedyo havakwanise nekuti vanenge vaine zvinhu zvinokuvadza. Pavanoenda kunoripota nyaya dzavo kupolisi, mapurisa anotora nguva yakati rebei kuti vauye pasini. Ingava iri nyaya yei, pane maprocedure here anoteedzwa kuti vazokwanisa kusvika kune mhuri dzinenge dzichida rubatsiro idzi? Ndiri kutoshambudzika vanokutaura kwamuri kuita. Saka ndiri kuti inini kana pane ane zvichemo zvinoda kugadziriswa neofisi yaCommissioner General vakasununguka kunoona officer commanding district vanonzi dispo, vakasununguka kunoona officer commanding province vanonzi propo. Vobva ipapo vouya vozoona Commissioner General paPoriginal Headquarters. Ini ndinovimba kana vaine zvichemo zvavo nenzira yandataura vanobatsirikana havatadzi kubatsirikana. Kuti mapurisa aripo pakushandira vanhu. Okay.